Vedu munoza kuti upenyu huri temporary. Upenyu idova hunovhinzika. Life haisi yedu, ine muridzi wayo. Wokuti akafuma mangwana akafunga kuti rwendo rwapera. Kana nhasi chaiko kuti rwendo rwapera, runoperera ipapo. Vazhinji vedu tiri kungorarama, tiri kungofamba. Asi zvatiri kunyatsorarama chaizvo. Tiri kungoenda tina purpose yeupenyu. Tichifamba kudaro guys, pane zvimwe zvinhu zvatisingakoshesi mukati muupenyu hwedu. Zvatinenge tichingofunga kuti aizva zvina nebasa rese. Kana ndikanzi ndafa nhasi, varipo vachaona ekusara vachitamba, vachatamba inenge iri kurira inde ndafa. Aiwa, paupenyu hatidaro. Mazivano munhu wese akaomerwa. Munhu wese anotori nezvakakatoomerwa. Mufunge munhu wese. Zvezvakudawo kuti iwewe uchiri kurarama kudai so uchiri mupenyu, uwanewo zvaunozvigadzirirawo wega pakurarama kwako. Zvikuru sei, kune zvimwe zvinhu zvokuti munhu wese paupenyu anofanira kunge anazvo. Anofanira tese hatingaiti dzimba, tese hatingagoni kuita dzimota, tese hatingagoni kuita dzimari, but tese tinokwanisa kuita funeral police. Funeral police yakachipa kujoina mufungi. Hauzodi kuti kana uchinge wafa, chero usingasazvioni zvako, wotonga kufamba uchikumbirirwa GoFundMe, uchikumbirirwa madola, uchikumbirirwa masendi, nenyaya yekuti hauna kukwanisa kuti uvhure funeral police yako uripo. Kushungurudza hama nekushungurudza vana vako vanenge vasara, kuti manje tovaviga sei baba, manje mai tovaviga sei iwe wafa. Munoziva mari yatinotenga 6-pack yesavana kana 6-pack yeCastle Light kuti mari inokavha policy yemhuri yemwedzi. Munoziva mari yatinotenga pizza enda 299 ndiboneyas pizza kuSA. Pizza isingatokwani mhuri yese, inodyiwa nevanhu vaviri kana tine mwana vaviri, inokwana kubhadhara policy yako kana 2 months kana 3 months. Ukatora policy ye89 rand pamwedzi, pa 299 unobhadhara pa policy pa pizza ye299 unobhadhara mwedzi mingani? 3 kana 4. Pane zvinhu zvatofanira kukoshesa muupenyu. Ngatikoshesei kuve nemafuneral policies munhu zvimirire, nokuti kufa hakusarudze. Ndochunhu chisina memba, ndochunhu chisinganyari munhu kufa. Ende ndochunhu chisingakuridzi bhera kuti ndiri kuuya musi wakati. Ndochunhu chinosurprise vanhu, ndochunhu chinoshamisa vanhu. Vanhu vanongofa, whether uri kudiaspora, uri kunyika ipi, kana kuti uri pai unongofa. Whether une mari yakaita sei, kana kuti unofamba nemotikari yakaita sei, kana kuti unorarama life yakaita sei, unongofa. Whether wakatsvuka zvakaita sei, whether une garo rakasvika kupi, whether une slim body yakaita sei, unongofa. Kufa ndokunotinzanisa tese sevanhu, tinoinzaniswa nekufa. 6 feet down tese. Handisati ndakambonzwa munhu kunzi afa sure ati yakatogwa nechariot akaenda kuheaven nhasi. Tinonovigwa tese kumakuva. Chiwanikwa uchirongeka, uite funeral policy yako. Right. Kwedu kuzororo Pumulani funeral services, tine mapolisi akasiyana siyana. Kutangira pa 89 rand, toenda pa 159, toenda pa 2 something, zvichienda zvakadaro depending nekuti iwe unokwanisa kubhadhara mari. Ye 89 rand yandototaura iyo iyi. Anditika ipolisi yekuti inopinda iwe nemhuri yako muri 7. Kana uine vana vako 5 na baba na mai, munokwana ipapo mese. 89 rand, 79 rand, 89 rand pamwedzi, uri kungobhadhara mari iyoyo chete. Mwedzi wega wega muri kukavhiwa mese. 3 months dzako uchibhadhara ma 89 rand aya, watove covered. Ukanzi wafa pa 3 months, wakutenda kunovigwa kumusha, wakutovigwa nezororo funeral plan. Handi muri kunzwa, hazvina basa kuti wanga wabhadhara ma 70 na ma 89 matatu, it's less than 300. Ilo siye kambani, iwewe pa contract uningwa kuti unovigwa. Vedu we ngatitei manikiri mafuneral policy edu. Anti muri kunzwa, unotorwa nepolisi yokusumudza kubva South Africa kuBotswana, kubva kuUK, unopiwa ticket rako rendege. Anditika rekuenda nebody yako, body yedu tinenge tinayo, newe unenge une body yako, everything we plan for you. Then toenda newe kumusha, tasha kumusha pa airport, unoona wakamirirwa neheshi papo, anditika nevamwe nema services edu papo, votakura iwewe nebody, makwenda kumba. Muchiswa kumba vanita funeral yese, andika vopedza, vokupa ticket rako, uri kudzoka back. Unge kana wanga uri kudiaspora, whether uri ku UK, whether uri ku Canada, whether uri ku Australia, whether uri kupi. Tine plan iyoyo. Vari kunze kwenyika uko,
£13 per month. Just £13 will cover you. Hazvina basa tobhadhira £13 ako 4 and less than £100. Kana pakanzi paita dambudziko wakajoina, no choice. Tafunga kuti tongokukavha. Vadikani polisi yakakosha. Polisi yakakosha. Kana usingadi kuvigwa nezororo pumulani funeral plan. Kana usingadi kuvigwa nayo iwewe. Let's say wangoni mapolisi maviri une zororo anditika une polisi yaunayo paita namo wadzaida kuti imwe polisi iyi ikuvige kuzororo kunoya tinokupa mari back. We give you money yako 30,000 cash back. Hatina statement dzatinosara tichikupa, hatina chii mutemo wekambani tinongokupa. Zororo pumulani iyi is powered by Doves Zimbabwe. Mese munoziva Doves, tichikura Doves yakanga iripo. Yakavigwa vabereki vedu, yakavigwa vanhu vakawanda Doves. Ndo kambani imwechete nezororo. Zororo ibaby kambani yeDoves. Saka you can see kuti hapana ma-excuses kana ngano kana chii, ikambani yakare. Ancestor chayo yekambani, makambani akudhara. And the services yedu are excellent. Excellent top-notch services. Musamirire kuti kana kwaita namo mozoyama kuda ma-cash quotations. Because cash quotation unozoiwana kupi yekuti ubhadhare 30,000 kubva ku Cape Town kusvika ku Zimbabwe kuHarare. Iwe wangasvika kubhadhara 89 rand pamwedzi. Ngatijoinei mapolisi vadikani. Ngatijoinei mapolisi. Kana wangobhadhara 3 months dzako ukave fully full member. From 40 months zvichienda kumberi, if you want you can pay even up to 2 years. Unogona kuti ndauya kuzobhadhara mari yangu 2 years ka1 wozorora zvako womboita zvimwe. Handitika musarege mapolisi enyu achilapsa. Ukabhadhara mwedzi, ukajamba kubhadhara mwedzi 1, handitumaona mwedzi wechi2 usati waenda wave pakati, manya unobhadhara polisi yako inenge ichiri right, inenge isati yalapsa. Handitimuri kunzwa? Uyai tikubatsirei kuti muve nemapolisi enyu aya. Kana une policy holder, une policy yezororo nesu, unongoenda kune any zororo pumulani funeral services. Wopinda mu office, any office anoziva ndaya kuzotora kadhi rangu. Kadhi rinopindwa 2 minutes wakamirira, wopiwa kadhi rako woenda. But otherwise everything else is in the system. Chero uri kunyika ipi pakanzi paitika nhamo uri musystem. Ukangofona chete kuti ndashayikirwa dzinonzi ningi reference number, boom, zvinobva zvatobuda pasystem. Takutotanga kufambisira basa rako. Hatina ma-stories, hatina ngano, hatina gununa kuri muvanhu kana kuti kudini, tinoseva vanhu accordingly. Saka vadikani, polisi yakakosha muupenyu hwemunhu kudarika pizza kana kudarika castle light kana kudarika savana. Ngatituganidzei mapolisi edu kumberi. Tizive kuti one day chachaya whether you like it or not. Kana wafunga kuti uda kuvhura polisi yako, kana wakamboita polisi yakalapsa, uya undibate ndikubatsire tigadzise mapepa adzokere in line. UK, Australia, Canada, America zvichienda kupi, please itai mapolisi £13 chete. Ku Australia kwauri calculate kuti mari iyoyo handizivi mari kwauri. Kana uri ku America calculate kuti mari ine kwauri. Handika join your policies today. Vakawanda vari mu UK vave nemapolisi. Vakawanda vari mu Dubai vave nemapolisi. Vakawanda vari na Australia vave nemapolisi. Makaita good choices, my sisters and brothers angu. Good choices. Namo ikanzi yakuwira nhasi, hautangi kudzamba kudemba, hautangi kuya pasocial media uchikumbira rubatsiro. Ngationesanei tivhure maziso. Polisi inodiwa hama dzangu. Zororo funeral plan. Zororo pumulani funeral plan. Kana kuti funeral services yakakumirirai, inokumirirai ndekwe munhu wese. Uyai mujoine mapolisi aya.